kufasa. Hapa ndiri kufara vazukuru. Kumvira tupese kuzejera na kufasa. Kuzwa muviri wangu wese kudedera nemufaro vazukuru wangu. So zvandichitira mwana uyu ndashawa kuti ndingamuchitire tani. Saka iko zvino ndiri kutonzwa kutoperwa kuti mwana uyu anonzi Marvin ndomuitirei. Anodadisa. Azviri kwekuipa. Asi hazvina chakaipa. Mukaona uyu murabacho. Munoona mwana uyu akamira pamukomana. Paine security yanga. Kwandiri muchengetedzi wangu. Asi iyi ndio nchito yake yanchita. Asi iri ndo basa rake raanoita. Vanango apa mazvona abwera na zvinhu zvake zvadachoka nazvo. Udachoka nazvo wani? Wakabva nazvo kupi? Japan. Izvi zvamaona izvi magwaro yake ekuhwina mutambo wake wanoita wetsiva achimirira nyika yedu yeZimbabwe. Saka ndo magwaro yake nemenduru dzake dzaakapiwa pakuhwina kwake wakaita kubva kuJapan pamutambo wetsiva. Apa hazvina kuyambira. Saka izvozvi zvamuri kuona hazvina kutangira ipapa nhasi muchingomuona bedzi. Adambouya achita tiyu ndifuna kuenda South Africa. Akambouya pakutanga achikumbira kusekuru ndikuda kuenda kuSouth Africa kune mutambo zvakare wetsiva unomirira nyika yedu yeZimbabwe ikoko. Ndikamupasa mazuva kuti mazuva enda nawo kubwera kuchito. Ndakamusunungura kuno kubasa ndikamuti wasununguka hako kuenda kuno kubasa ndichasara ndichichengetedzwawo nevamwe ndiziva kuti haupo wafamba rwendo. Akapasiwa kobiri na gogo wacho. Akapiwa mari yekufambisa na gogo Tasho vamuri kuona. Ndada kupasa mari yaenda naye kuSouth Africa. Vakamubatsirawo nemari kuti afambise kuenda kumutambo yebasa rake. Tenda gogo. Baada zaenda ukokure manje kwakafuna isu manje kuJapan. Asi paakazoenda kure kuJapan ukaiwa gogo ipapa vanozomirawo pakumubatsira pakazomirwa natateguru Tasho. Apa uyo munango wainaye uyo muzhove wake vese vakomana vangu pano. Saka ane mumwe wake wakamira naye apo mukomana wake zvekare kumutambo yake yetsiva iyoyi asi muchengetedzi wangu zvekare pano. Saka kumuona kwamukuita nekudaro kumuona kwamuri kumuita anango muzofunga kuti pamwe ndezvekugadzira. Vamwe vanhu munogona kuzofunga kuti pamwe ndezvekugadzirira. Muchamuona futi namapikicha ake adabata flag yaZimbabwe ari kuJapan. Kune vanokwanisa kupinda kuzvivhiti-vhiti. Munokwanisa zvekare kumuona ari kuJapan akabata mureza wenyika achimirira nyika yeZimbabwe. Saka ndikukumbira iwe sai kuti apa izvi zvawatora usakumanisa namapikicha ake nachani zvese kuti vantu vazive kuti ife tikatandiza atibatsire vanhu varoi basi kana kubata zvikwambu basi tinobatsira navanhu vana zvipo zvavo. Saka kwauri muzukuru Robert ndichakukumbira kuti video clip rauri kutora remuzukuru uyu nemamwe mavideo clips ake ari kunze kwakanoitira mitambo yake uchayatora uyabatanidza uyasiya paSlide TV uyashambadzawo kuti vanhu vazhinji vaone vagoziva kuti tateguru Tasho havapereri pakubatsira kune vezveuroyi chete kunyange kune vanoda kubudirirawo pamitambo pamabhizinesi yavo vanoita whatever vakaenda kuna tateguru Tasho vanokwanisa kusimudza kuti vave nemabudiriro avanoita pamabhizinesi yavo kana pamitambo yavo. Ndifuna kumubata manje basi. Saka iko zvinochada kumupa simbiso nekungomubata ruoko rwake. Fara rangu rakumalizira. Shoko rangu rekupedzisira ndiri kuti ndinoda kuti urambe wakashinga muzukuru. Nderekuti muzukuru wangu ramba wakashinga. Apa kusera mangwana ndina mhemberero pano ndikufuna kuti ndibatanidze kukorokotedza na mhemberero yangu yandikuita pano. Musi uri kutevera kubva pana mangwana pano ndichange ndine mhemberero yangu yebasa rangu pano iwe ndichakuda zvekare kuti uzenge uripo pano uchitsigira basa remhemberero change pano. Uyu mukomana mukuona security yangu. Mukomana iye wamuri kuona ndikabatana naye ruoko muchengetedzi wangu. Apa yanganani akaita nomero chani akaita namba chiko. Iko zvinotarisai kwaakaenda kuJapan kunomirira nyika akaita namba 3. Panyika zingasi? Panyika ngani naye mzuri? 24. Panyika 24 akaita namba 3. Saka imichiziva kuti kuna Tasho akusvikira. Saka kuna ani wese ari kunzwa chiziva kuti kuna tateguru Tasho hakusiko kuti unoenda kunoita munyonga. Nekuti tateguru Tasho vanogara nendimba ravo rakanohwina kunyika 24 zvisakadza.
Zoti wozo yakuna sekuru tatu amusaka kusara maita mavu chaiyo. Saka penango unafara kafuna kungolewa vanhu vachinzwa kana kutaurawo zvakuda. Muzukuru Marvin kana une shoko roda kutaurawo kuvanhu vachinzwa chikupa mukana. Yamaita sisi. Chikuru ndinotanga kutenda sekuru nagogotasvi kubatsira mutambo watikuita. Sezvambotaura sekuru tasvi havangobatsiri vane matambudziko chete akarema-rema, asi vavaona zvakakodzera futi kuti ayo besides mushure mekunge vaita zvavanoita vanokwanisa kuti vabatsire futi vanhu vane zvipo zvavo zvavakapiwa naMwari. Saka ndokutendai zvikuru nekuti zvakatadzwa nevakawandisa kuti zviitike hakusvikike kwatakati kwatiri kuenda, asi varikwanisa kusunungura ruoko rwavo nehomwe yavo kuti tifambe tikwanise kubudirira pane mitambo yatinoita. Tinokutendai gogo, tinokutendai sekuru nevatsigiri vese vesekuru Tasvi. Makaita masiku mangani kuenda? Makaita misi mingani muri pakufamba bedzi kuenda kuJapan? Kuenda chete takaita misi 2 mazuva 2 kuti tinosvikako nekudzoka mazuva 2. Saka wakapinda maresi mangani? Wakapinda muzvikamu zvingani muzukuru zvemutambo? Fights anosvika 7. Akapinda muzvikamu zvekurwa zvinokwana kuita 9. Kujurwa vanhu chete. Aiwa zvinokudzwa. Unofanira rimwe muzukuru wangu uri pasaiti? Muzukuru una Marvin wakadii. Ukuona zvaita mumwe wako izvi? Unoona zvaita mumwe wako uri kuto kudini? Unoti kudini? Tarisiro kuzozvitoma Tarisiro hausida kuzviperera? Unongoya siti une kwadini sekuru da kuita zvakati handina kuoma vazukuru vangu mapanza kuswera mangwana ndichakudaimesa vakomana vese ndinenge ndine panapa ndinenge ndine zvanenge ndichiita naye pachange paine mhembero yatategure pabasa pavo kuswera mangwana sekuru vanokukokai kuti munge muripo makatichengeta tinoda kuchengetwa nemi. Muzukuru wangu Slai kana une mubvunzo kuwazukuru wangu? Aiwa totaura Marvin kuti akurudzirwa kuti vane zvipo uyai muone sekuru Tasvi vasunungure umwe avo. Aiwa tinotenda sekuru Tasvi. Aiwa ndatenda chengetai mukombe uyu.
Thank you.